Halo. Halo. Mamuka sei? Mamuka sei. Tamuka bo. Ndimena Chibanda. Alright. Ndashandisa dzinamba dzinedzi because imwe nhamba yangu hamuna mari. Okay. Alright. Akasvika rini kumusikana? Akasvika nezviro manheru kunyange mapasi 7. Okay. Ndime amai wacho, ndime mai vanomsa handiti? Kana kuti ndigogo wacho? Handi mama. Akasvika kumapasi 7. Tokodzadza mapasi 7 up to 8. Makamutambira henyu zvakanaka handiti? Kana makamutambira zvakanaka zvinokudzwa. Aripo here ndimbotaure naye apo nditeme kushuwa kuti ndiye here zveshuwa. Munogona muniepera ka maybe. Mupei foni mbotaure naye. Alright. Kana ari iye ndinzwe kana ari ndiye zvechokwadi. Halo. Nomsa. Makasimba. Mushe uri sei taurisa kana asikana. Ndiri bo. Ukunyare chiko taurisa kana iye. Ndati makasimba here. Bo zvekuti kuri sei kumba. Kumba kuri bo, mine ngoni kuri sei. Kuno kuri bo, wakasvika riniko? Ezuro manheru. Vari sei vana mama nana gogo kumba ikoko? Vanofara zvavo. Wakatambirwa zvakanaka handiti? Vakandambira zvakanaka. Okay. Aiwa, ndiwo zvinoitwa izvi mwana wamai. Kwete zvekuti unoswera uchitambudza vamwe. Handizvo. Tafara zvikuru saa kana wakadzoka kumba. Ndiwo zvinoda kungonzwa chete, ndida kuti make sure kuti zveshuwa here. Iwe wakazongodzoka kumba unaundudza nguva wakati ushandiudza kana wakudzoka. Foni yangu yakazodzima saka ikoseresa machaja kuti inonetsa. Inonetsa. Alright. Iri bo mwanasikana. Alright, maita basa. Omoresa vamwe vese ikoko naika. Alright. Zvakatoitika. Zvakatodarika. Sure. Alright, adatenda. Alright, chingopa kuna mama ndibva ndangopedzesa. Halo. Saka muri kunzwa sei? Muri kunzwa kufara nditi? Ndakaona hope. Matoona hope. Kana vaimbotaura vanonyarara kuti zii. Vanonyarara, ndakaona hope. Vaimboti machekeresa mwana kudidi. Paitika chinhu panotorwa zvakawanda. Ameno pane imwe nyaya yanga indimbonzwa yandiri kunzwa kunzi hanzi ameno chokwadi here. Vamweni hanzi Nomsa njere dzake ndofunga dzinaona zita zvakanaka here kuita sei. Ameno ndaingonzwa vachidaro. Manguva kutaura kwevanhu kwasingazivi zvavari kutaura hapana kana dambudziko kana kuita sei. Kungotaurawo zvavo. Kungotaura, munobva paitika chinhu panotaurwa nemunhu asingatozivi kana kuti akakura sei, akazarirwa kupi. Munhu anongotaura zvinongobhohwa chete zvokuti zvinongobhohwa but ndinambosangana nedambudziko rakadaro sei. Alright, aiwa tatenda. Ndinambosangana nedambudziko rakadaro. Alright mama, ngatibatane muzvikamu zvinotevera tatenda naika. Aiwa, tinotenda. Toro munhu akatokurawo zvakatonaka asina kana dambudziko muupenyu. Okay. Alright, ngaachidzikame mukana uchiripo wakatowanda. Zvakanakisisa. Mukana uchipo. Alright mama, tatenda zvikuru saa. Zvakanaka imaite basa. Okay. Right, muri yeZimbabwe kwaziwai kwese kwamuri pasi rose. Kana wasvikawo panapa kari kekutanga rangu zita ndinonzi Menas mwana Chibanda. Ndofunga kune vanhu vese vakasubscribe pa this platform vanoiziva nyaya yaNomsa, ndiye musikana uye akatizira
ndokubva anogara 2 weeks kumurume ndokubva ashushwawo ari ikoko. Ashushwawo ari ikoko akabva angotsakatikawo hamene kwaakaendawo kunogarawo achiti ari kuita business. Ave kutya kuti akadzokera kumba zvinogona kunyatsisa kuti munhu waroorwa 2 weeks. So takazoisawo maposters pamasocial media platforms akawanda takazomubata. So muzuva ranezuro ndopaakadzokera kumba. Ndafara zvikuru kuti vabereki vacho vamutambira nemwoyo wese. Ndofunga mawanzwa vachitaura vega kana iye nomusa penge paita incoming co-op. Ndofunga kana iye nomusa wacho mamunzwo achizvitaurira ega naika. Thank you so much. Ngatisanganewo pa next video. Ndini wenyu Menas mwana wokwachibanda ndodzokorudza zvakare.